What did you go skit? Boje mwana washikima bona. Adijema washia pro skima asina wirudai omona. Apa wambo skima ona. But ukanende ujangia ati. Andende ujangia. Jangia ndingaende kubadi zona. Badi silendi imarondera. Ndekwa chechi. Ndunyeberesha. Ndiye chechi. Achiende chechi usoba. But masasa kwende kujeri. Masasa kwende kujeri chefo. Unaona nandina yewe mfano. Chechi wanga chinesha hanzi kuvodu kuti ashende kati handiri pangolini mfano. Usatambina kaboli. Chechi wanga yauchikoroona. Nana kuti iwe mfano wangu ukutamba badis. Ukutamba na kaboli iwashia. Akaiona pamutambo nabu. Ndabura mabhora mamaita ari kutenu kuchefu. Andionesa mamadhalini mumadziro re. Munyeba. Isinoza nakabhora basa maona. Maita bhori riko kuti. Nyangu wakadya yopo wapana waizia. Awafunda nye wachiziwa oti. Oti akafamba na ebero wakaverenga mbousha. Wafana wachifamba postora gudu. Ndunyeba. Mbousha wachifamba na Joani Marangi. Wachitaura nezva Mika sha. Ndichiseka wando. Mika itonzi odanoziya. Asi kuti ndikufamba ndona. But now mabvunza something Oskid. Oskid. Ndabvunza sister yako kuMozambique chichekete. Isan kanyi basics. Chiro. Kanyi basics. Kanyi. He's our father. Dear Murizo ya life. We don't have to. As no ram tori. Ayo asunjwa kutala sinzulu. Bro. Lutara. Kanyi he was the best. But in the allies. Ndati sister yako akazofira Mozambique chichakaitika. Eunice. Andi ndiye akadzoka pakabadona kuti na chini. Ndiye ari pajena. Oh. Iyo utora iwe wautora bebrakana na muswizi. Uzoti papa tatiri kuti kunyazira mission yeyo. Zvigure zvaitamba bo. Andi Eunice was that in it. And ndiye Yuria anomuziva. Yuria haasi munhu waona. Yuria ipikisha. Ndiye ari kufamba ndikukulani wakakona. But sister yako anzo aipinyurisa. Ndiye uyu kukura. Wati sister yako aipinyurisa. Wakati sister yako aipinyurisa. Sister yangu inini shamari ameyana Afrikaans isha. You used to speak in part one. You're in Afrikaans? I'm in Afrikaans, but chimoni drop. Ona Eunice ndiani. Ndiani Yuria. Andi ndiye Yuria. Hello. Oh. You are wearing a Bible, but wearing a baby. Oh, Skid. Eunice ndiye Yuria wamaka wearing a baby. Akaenda ndiko kakukadiko apa shani. But uko kwakari ukakaverenga uzayurita kwari. Kwari filme wongona kwari. Akaenda nekumoskeni wona nanatawanda wazi. She is not dead, but the index might say so. Why? 20 and 20 anoti pyramid ndikunyeva. Akatotarisa dhora anotiza anotakaona maluminati ndikunyeva. Saka adonimuite kwendisha usamutya ane bhabharasi fana zvienda nozva kuti maiwe nangwe shadho ikabiwa oriti iwo ukazobhitira mheno zvako wanzo chisini changu chagara chachipoli chochona chine laita chinda kutenda waonera patinoza zvezvi zvautaura. Wait Silverstone family ndiani ndedutesi ndadzoka manje. Ongoti analayira inini isusu kati chimbofambe wena Silverstone family ndiyedu handiti isa junkyard family takaipani 0 handiti 0 ndipanondera handina kukudya 0 ukuzi anonzi 0 zeta chipedza 0 akasararani taura kati marondera sha ndoenda newe papegi mati minokusi kana moti yangu ndoitora andokunyima skuta iwo andu ukakanimaliza bombitopito ndokunyima skuta ndolo chanechida umuke uri marondera tinoroesa vafana vaya paredi uri kuda iti chimbo iti unogara upi? Ani
ipo pangu awo mbira yacho uzotoiverenga kuti Oskid kuti wachitomuverenga endaverenga Minox majasi uri Minox andiwa zvona usandise mushedhi leyo ande kumarondi badesadaonei ndati zvezvautaura pane chandanzwa hatandi takutoza mirira uko kuno kwawandisa light mirira uko asi kutya vhati nditetika shefu ndikutiziva that at least wakambozama kuti chatakutya ndishadu wanhu kuti angatondibire sutu unzwa iyoyi suti kwandiri sutu kaiyoyi chisaipechiduplicate kaichi ukuona ndokokupedzisira manje assignment ndawapa wapana idocumentary watia kwete kufamba naked motors uona kufamba ndolast chete vulgar mail but it was not that sting damobvunza nodakwanewe chef chinotomwiwa ipapapa ndo chandotakwa chese chichakiwa chamwiwa mutoriro iwe fundoda why not andi why not mutoriro wakabhana audhake hatidhake unoitazi bandati imimi onoshendi chef pandatanga kunzwa muchitanga kuda kutanga ubvunza kuti unodhakwa nei kuzonanzwa chii first sense your structure or do you at your stance and yet you are talking to that mad being angangonzi mask but mask shade wayona wow dona nanjizwa iripiro wayona ubona ndananjichita kukupedzera ndakoshefu wayona I'm that not in a made kuti kwete kuti mad andi ndiri made kana ndakuiskima vasadrowe because mbava vandomuone everyday ndikunye pashefu aiwa straight kune tsinga dzinotaura waizha oda ataure ndikunyeba tsinga dzinoita sei dzotaura tsinga dzinotaura oda ataure nechitombofamba wanoona sometimes ndototorera asi kunomboona nini ndoita seiko unzwa mumaseiko zvise unzwa mota yachona ndiye maringi izvo apa ine maseiko obati ndiipi unzwa madiminoki unyatozva shefu wangu pari very made ipapo apa papaslipari shefu mukuona manjoda achiskidda paipa it was not that fighting diagram fighting diagram mayona diagram uri kuskidda nororo ndori kutopaita kai kuti ini ndakadaishowa inde ndorona at those stages chimomine pasaidi pahwezha Hwezha mukumbura akatonza kuno kumadhafutika maisa uskimshi sure ayo ndambobvunza hwezha pane zvawanzwa zvataura iperiod mpano ndiyo slang isotsara africans wasiya awata boskit